Because I don't want to take him 60. Tiango vai mo when I'm 80 lezo. Check out train. And the problem here, you know, no go pika. So for the press add the cruise. Oh, he's what do get? That look at someone. It's a beautiful shot. Then when we come here, it's a perfect picture. Ready? It was a profile picture. So what do you think is I must take photos again? The Burning Mountain. It's not so I got to put with me. So I have to get you put. What was? Rasho, je dis c'est Rasho, how are you? Et si, je dis c'est, Marie? Ma bichou? Tellement bizarre. With the those are chat. Those are chat. You want him to Mascara seko guys, bako tisu maloya tasura tiri kubasa kukambani. Tasura tiri kubasa kukambani guys, Shakaoma. Tadzoka, Shakaoma kambani. Tasura tiri yo guys, tasura tiri yo kumakambani. Tichimbosa makuti tiri che in agreement. Kuti vamwe vedu vapuwe mari yavo zvakare vakwanise kuindirira mberi nebasa. Saka no guys, we have tried our best and still are. Saka which paper is isina chinhu yadliwana to me. Yadliwana to me ari one vomuziva ndichi lamabhegi ose ari 4 ari one. Hands utori wechi 198. Saka guys tadzoka tabva koko yeHello watu. Ndo zviri mabasa makambani zvakaoma. Saka murungu wacho ari kuti paitwa mafraudulence. Saka ndibhadhari mari yemafraudulence, but chinoshamisa ndechekuti mari dzemafraudulence idzodzo vaishiyana nepakati nekambani. Saka nhasi all of a sudden achade kubhadhara. Saka pakaipa. Saka ndopatasvika guys, ndopatave patapa. Tongomirira kuona kwanzi tichambonofunga tatosiya vachienda kumabodroom zvemamwe kuti tione kuti vanoita sei, panoitwa sei panyaya iyi. Tamukira vedu yokusora tiri mumaofisi umu. Zvakaoma. Anonzi makula iwayo. Antoda vanhu vanostenda their ground. Tatoriza makuri kutorizina chekuti tama haya makula akaoma makula akaoma but wadati picture patable boardroom kwaregere kuti ugari paboardroom wabhilivhisa nandodo tashanda kunoita cheko chekuguys boxen ndivavo manhikikiri marudziwa ndiwayo maindia marudziwa shona ndovemalacha.com zvakare. Pakaipa vasikana vanga vakatsamwa vari frustrated, vari kudawo mari dzavo pakambani kutaura zvayo. Tanetsana chaiko. And most of it, but can't understand the fraud accusation. Was gonna say go Talini was laere tadzo. Was gonna say go shamwari yangu tadzo Talini was laere.
ndibvire zvangu. Abito, sorry, what's wrong? My sister, iwe wavona fungidza mwana irwara nezuro ndakati ndichafonera ndazokonera. Tokangana akuenda kumapurazi. Kanga manaimi. Abito bigeto soon, what's wrong? Zvakaoma anzi fraud iri kuitika ndeyekuti zvinonetsa kunyaso kutsanangurirai. Agents aya aiti anoti kwai vakavhura kwai kudiko bamnini atsanangurai. Kwai pakaita client inenge yachisa mari iyoyo vanoitenderedza pakaanzi already vanoitenderedza pakawanda nemaaccounts ari different. Anomaona iyo vabvuma zvavo but mabvumiro avaita haisi ndichiona inini iyo vari kuti fraud but haisi fraud as such. Zvavanoitaka hello Paisa ine limit yekutumira mari. Anomaona ine limit saka zvaine limit pahello Paisa yekutumira mari. Anomaona zvavanhu esi patience mironga zvaine limit ka limit yava I think is 1000 euro ameno. Saka pano ya client chida kutumira $5,000 andika 1 andika kuti macharges angobatwa ka 1. Saka vasikana zvavaiita manje anditimaona nokuti vazati kune limit vanenge vane mamwe accounts avo 4 vanenge vainawo anditi otumira 1000 neaccount otumira 1000 neaccount otumira 1000 neaccount but kwese maaccounts acho ese panenge pachitobatwa mari. Anomaona pachitobatwa mari kudaro ivopiwa commission yavo ikambani yotora yayo. Anomaona saka izvo zvendo zviri kunzi hazvibvumigwi nokuti mutemo wekambani unoti pane limit. Imimi makutora mari muchitenderedza mari iyi kumaaccounts akasiyana-siyana atisingazivi kuti maaccounts ekupi ndo iri kunzi fraud yachona. But ukazvitarisa cheko haisi fraud because mari yaingoenda kukambani. Anomaona yaenda kukambani yaitotora percentage yayo andika vasikana voexpecta kuwawo percentage yavo andika kambani yaizodya kuva papercentage yavo manje. Anomaona kambani yaizodya kuva papercentage yavo manje ndo pari kunetsa ipapo. Plus it's like hapana zvakawanda guys. The company ndamuudza kuti if you don't pull up your socks uchati hey company yangu is not making money because you are just after making money. Unongosisiri after kuti vashandi vako vagare because a happy worker andichika brings in more clients. Anounza maclients akawanda kana uchimubhadhira uchimugutsa like before vari kutaura kuti vari happy and hello Paisa iri kunzi ine macharges ari pasi than mukuru. Ine macharges the lowest yemandikiri yemacharges ari pasi but because of certain issues zvidiki zvinogona kugadzisika mufunge. Anomaona zvinogona kutomukanganisira kambani ndamuudza kwanzi background noise is droning your voice. Okay, so ndo nyaya ingoripo. Anomaona nyaya ingoripo yekuti panotongonetsawo zvapo. Iri kutonzi iri very very low pamacharges, very low pamacharges ekutumira mari than vana mukuru ava zvokutodaro ende ndiyo malaicha.com futi ndiyo futi malaicha.com. Anomaona so chandatoona inini pabasa hapana team building. One ava respect ava vanhu vekuzimbabwe ava but vari kuti iyo ndo target market yavo. Zimbabwe Malawi Mozambique handisi ndo target market yavo but ava respect mazimbabwe. Zino zvandatoona mazimbabwens ari kumusoro kana tinga timu riri kumusoro rinopiwa mabonus vachitya anenge ari supervisor achitendwa kunzi timu yako yaricha target inenge yakaiswa but isaimawepa but ana basa ranenge aita because haaende kufield ane back 6 salary. Ava ndo vanopinda mafield saka vanga vachigununa kuti isusu tisinoshanda but incentive yedu yopiwa munhu anenge agara muoffice. Anomaona so they are not happy. Pane a lot of zvirimo like zvinogona kutogadzirisika. Anomaona pane zvidiki zvinogona kugadziriswa mufunge. Zvandatomuudza kuti ona uya destroying wegame kuti uri kuzvitora sei. Anoteerera makuwa anobva kumasupervisors andika masupervisor ndo anonzi anouya nezvichemo aya nezvichemo akapiwa maanswers nevarungu avachanozvisi maanswers vanoscreena zvekutaura. Anomaona so it's a lot zvinova inyatsozviadresa ini nyatsokumuudza kuti hapana ticharamba tichingodzoka pano nenyaya iyeni pakupedzisira kwegame tingesingadi because kambani yeHello Paisa iri right iri kubatsira ine vanhu macharges ari pasi iri kubatsira vanhu andika and two inovhura account munhu anenge asina mapepa that's fine but work out on your relationship nevashandi. Anomaona work out on your relationship nevashandi because tabvunza vakadzi vaivaya kuti relationship yekambani vanoida kambani vanoifarira because vanotaura kuti is very affordable and very cheap and cheap. Problem ndimo mukati umu. This is an internal thing. Anomaona it's an internal problems emukambani emukati anoda kugadziriswa. Anomaona ndo panonyaya ipapo.
hanzi ndoishandisa handina chakaipa nayo kutenga kusara muchopisi 5%. Handitoazviona. It's a good company. The way vasikana vaiva vakadza ndichobvunzaka, it's like company inotori bo zvokutoda ndoda kutomboitesa ndasingamboiti zvana yeHello Paisa, but ndoda kutorionawo kadhiro reHello Paisa. I want to see, because atoda zvese everything zvese it's a bank on its own, because vanhu vane ibank pacharo yeHello Paisa that you can get a statement. Anoona, it's a bank. Yes, nekuti pocket mobile, it's a pocket wallet, or it's a bank yeHello Paisa. But the problem ndeyekuti mukati mekambani umu muri kuita uori hurimo. Anoona, muri kuita uori hurimo. So ndo patikuda kuti pagadziswe ipapo. Anoona, so kana kuine mazimba ese ari kushanda kuHello Paisa, mugare makatoziva kuti system yavo iko zvino mamuchita fraudulent ishi. If system dzavo dzavakaisa kuzvino dzakubata, it's not picking up izvi. Anoona, system yavakaisa it's not picking. Inogona kupika zviri slow, but ichapika, inokupika. Ibva wastopa, stop it, because mukaramba muchiita inodetectwa, unobva wanyimwa futi mari yako. So we don't know. We managed to, because the vasikana were really angry and pissed off because havanapiwa mari yavo. Anoona, and the marendo zingakamirira things like that. But we managed to talk vakateura iti takuenda nofunga tikati there's no need yekuti urelease vanhu ava vachienda. Anoona, urege vanhu ava vachienda, there's no reason. Just work out, vape mari yavo, give them something and let them continue to work, because vasikana it seems as if vanotoita mari dzavo dzakanaka chaizvo. Kana tikwanisa kuwork out around 13,000 per month, 14,000 per month, vanotori nomwe ane 40,000 per month. It means my agents they are making money. Ndikati look, mari dzavari kuita, it seems kuti vari kutounza business, because kana uchiwapa 13,000 per month antika iwo vakaunza mariwo per month. Anoona, vakaunza 13,000 because 50-50 ka akaunza 13,000 per month. Anoona, akaunza 13,000 wo per month. Saka ndo mabest ako yawa kuti uvaregedze. I don't think business wise ka kuti uvaregedze vachinda ndo unongota loss, because munhu we 40,000 akakunzira 80,000 mwedzi pamwedzi chete, akaisa 80,000 mukambani. Anoona, hanzi how do I register kuti yeHello Paisa? I'm not sure zvinoitwa sei au here. Anoona, au here cheto sei, ende chimwe chete pick up ndechekudai so vanenge vanhu ava business handizati vari kuzvifambisa sei. Vari kurana business like maoffices avo are found in Joburg. So kune business munzvimbo dzakafanana sekwedu nana Rustenburg kupika, people can join this thing because ne mari ari pasi. Problem ndeyekuti maagents haazobatiki. Unenge usingazivi agent, you need a agent waunoziva. Anoona, unoda agent waunoziva wokuti anytime unombata. Zvino maagent kunana Rustenburg matauni madiki ava anongokurejista ubva disappear, wakumuda hauchamuwani. Saka vanhu havadi kutrasta munhu nemari dzavo panhu pakadaro, vanoda kupakusa kutigwa mari dzavo nemunhu waunenge vachiziva. Hani muri kuona? Nditazangu stick kusvikepi. Hanimaona, saka ndo nyaya iripo. Hatimaona, ndo nyaya iripo. Saka tatokuti kwa Rustenburg tikati toda kuti mutange vaisa office first. Isai office vanaba munini varegiste vanhu ava. Hanimaona, isai office because machaja vakachipa. Hanimazvona. Saka mene pavachituma kuti tigoenda tigodidi tichaenda notarisa, but on the other hand we have to fight for vasikana ava kuti vawane mari dzavo. Hanimaona, they need to get their monies. Then kana vazoti ivo vega vachadi vosiya, kana vati toda kukontinua nebasa vokontinua. Hanimaona, saka ndo pane nyaya yedu ipapapo, ndo patiri taswera kunhasi guys. Ndo kunonzi kumiririra vanhu. Hanimazviona, ndo kunonzi kwaniso kana wakuita nemunhu waunoziva zvatove zvichizivana. Kana wakuita chii, kana wakuita chizvi zvemechiagent zvinenge zvichida, iwe ungada kungopa munhu agent wapafoni wakasangana naye paFacebook usingamuzivi mari yako. Hanti you need an agent waunenge uchiona nemaziso uchimuziva kuti ndiye agent wangu yomupa mari yako kutumira. Nai Joseph, ndizvo zvafanira kuita. Handiti haungatrust munhu usingazivi nemari. Waona paFacebook akati ndine agent weyeHello Paisa wakutomupa mari, zvinotonetsa. You need munhu waunoziva. Handiti saka ipapo ndipo panenge pakunetsa. KG, how are you? You need munhu unoziva. Unoona, kana ndikaita agent nhasi chakaita kuti vakawanda maende kuzororo chi. Handi makaenda kuzororo because makati any problem enda kuna SIS MELLY, and any problem zvisho vanhu vanouya kwandiri hadzisinema. Vanhu havachamboendi kuenda kunonetsa kuzororo, vanonetsa SIS MELLY every day. SIS MELLY polisi yangu ikazodai, SIS MELLY apa pandakazodai zvikazodai. Ini ndinotomeka short problem because vakaenda kwavanoziva. Ndine vanhu vakawanda vakatotiza kunyaradzo iyi, vakabva kunyaradzo vakauya kuzororo, vakawanda vakatiza kubva kunyaradzo. Vanzi ndoda kujoina polisi.
anopiwa mari yekutengesa yekujoinisa vanhu kwanenge aita. Handiti mona kana ukajoinisa munhu mari akatumira munhu mari anopiwa 50% yake. Animona. Saka ndo patave ipapa guys. Itaiwo kamuchidisira malove nemalikes guys, ndasora ndiri busy. Ndisirewo zvemalove nemalikes vedu ndasora ndiri busy. Isai malove nemalikes. Malove nemalikes ndasora ndiri busy guys. Malove nemalikes ndisirewo malove. Avao. Ndisirewo malikes guys, ndisirewo malove. Timboisai zveredhi malove. Chimbonisirai malove guys, malove ndasora ndiri busy imi kusura takangomira kudai ndichingozendera from office to office, from office 1 to office 2, office 3. Mbonisiraiwo malove kwete malike, malove nenzara. Sure zvenyu, thank you for malove esaya zvenyimi. Ndasora ndiri busy zvenyimi. Ndasora ndiri busy. Saka makambani vese ari kuiti vashandi tiku yako. Kana muchingadi zvokuti muye kusocial media uku, garai mabhadhara vashandi because tichasvika tou yako. Thank you ne50 stars Gogoma Mimi. Thank you Tatena Nyamweda. Thank you ne200 stars. Thank you. Tinotosvika apo chete will be there. Anomona tinenge tiripo sizokutola, toda kuti sizokutola yedu yekuzimbabwe, sizokutola makambani asi kubhadhara vashandi, sizokutola. We are coming there. Bodyguard raureri kumaside. Bodyguard chimbepi rinenge riripo. Tikati moti pakofi mungati mukativhara nekofi, hatisi kuda kuvharwa nekofi isi. Pai vanhu mari dzavo abhadharei cash dzavo dzavakashandira. And the fact yekuti kambani makatogamuchira tamwa kofi isi kapachino chaibvunzai pamini. What do you want? Ndozati muzati nasatadza kana kudya lunch vaindia yaba mini. Havana kudya lunch nhasi, paka panenge pachipisa. Taswira tese havana kudya. Taswira navo vadya kupi? Pana pavadya taswira navo tichikweshana inenge chipisa kuti tataura kuti social media ndakatokumirira izvo titoya nenyaya. Kunawo chipisa, hakuna adya, kunaenda kulunch tatiri tose nakatsati. Vanenge vasingadi kuti makambani avasvibisiwe but vanenge vachisingadi kubhadhara vashandi. Saka ngatimboitai the correct thing guys. Mune makambani bhadharai vashandi venyu 50-50 situation vanhu vafare. Pay your workers. Bhadharai vashandi. Pakaipa guys. Saka ya zvinoda chivindi izvi. Zvoda chivindi. Unopinda mumakambani imomo. Hanzi aita here masters. Handina kumaona Kate. I didn't see them. Zvoda zvivindi kupinda makambani and you stand your ground and you speak with authority. Tambozombopinza busy makuseni kapaya. Why do I feel like you're interrogating me? Kazombopinza busy makuseni kamisa pakona. Achitesa napedza kupindirana natomugama nomumvudza sadapeda akati you guys, you are interrogating me too deep. Ndikati sorry if you feel that way but we are here on the truth. Muri MT zve wane white ne MT zve. Thank you president. Ane bangani wa zve MT zve. Saka tichimiramira. Pakaipa. Mazimba vazopenga vasikana vame vakapenga. Saka hai pakaipa gaiti wonotosana pambi ini ndinozoda problem handizivi masocialite sometimes kana zvinhu zvichidai kana zvichinge zvauya kana masocialites kana zvinhu zvakadai zvichinge zvauya vakomana batsirai vanhu kana vaya kuzoripota guys, batsirai vanhu vanenge kuzoripota kwamuri guys because vanenge vasina kwekuenda, vanenge vasina kwekutizira cheko, vanenge vasina kwekuenda cheko, vanenge vasina. Kana vakauyawo miraiwo navo muzame kuvabatsira. Shamwari dzangu mahla here, mahla here. Aiwa rega ndindotenderedza vambondoona pesi zvenyu zvekutadzidza kurodhi kwemota uko izvo ndizvitsvaki rega ndimbovamhorosa. Shamwari dzangu mhoroyo yatimbomhorosana mahla ini ndahla bhega ndakuguta ndeshara hanzi mamiramira SIS MELLY, thank you.
Bamnini na Dumebi, thank you, Mdise. When I smell say my love, say my angry face. Also, do you always go angry face? I was going face in you. You always go angry face. You always go angry face. Chariraim Sipa, how are you? Estoko, say, Toko Wangu. Say, hey, my lady, Shamarzangu, Beatrice. Say, Condampo there, I didn't board room. Come on, I put the first skin tight to me. Me, when Mam now do that's a good smell good to know it. My father is on this and good to maybe way. One of my we walk out the gas, I got to go to go to a garage. I'm going to figure Moses what and fake skin tight. I figure I'm going to young to no rain with the any guru cat. I'm now. And good to Zimunya. This time. Asikuda kuna ndimiwe kuchando nditoko ndimiwe kuchando imimi ndatoijika yapera kare chaiko ndanga ndiri mubhodroom masikana ndakagara semunhu anoziva chirungu izvo hapana dhororo chosikamwa ipapo ndakagara vachakatogara ndichitorespectiwa kavachitosumudza maoko ndikati icho chiri kurespectiwa tichirespectiwa ndikati icho chiri kutorespectiwa ezvo chinozivikamwa hapana. SV uri sei? Albertina uri sei? Respect vatipa zvavo vekambani respect vatipa chaiyo yakakwana chaichai. Hanzi chimbomwaya my love kuratidza kuti makutaurawo naDhumebi zvasiyana kaitei kuti mwa pascreen mwaya ikatona ingomwaya aikani weDhumebi mwaya musi kufarira here kuti Dhumebi mazuva kuita zvimwe zvinhu zvakangochinja so angoita kunge chimunhu chakarongeka ndiani zveyewo kana maangry face vari kana my love ndo zvatiri kuda kaizvi right sadzai screen ngaizare screen hatisi kuda maangry face tiri kuda malove zvoga izvi ndo zvatiri kuda izvi izvozvo izvi sadzai kuratidza kuti makutaura naDhumebi manyama ani maona ndakwira ndiri timotudzoka ivo vanoti best day rako kuchibasa chichachaitika kwai best day rako rakafana chezvori kuchibhishude ripi vatanga bamunini mazana hatichambozvitauri nyaya idzi hatichadzizivi isu mukuhwa bamunini nyaya dzavo dzavaya kutaura naibamunini mabvanepi indogona kukudza kuti changa chaitika nakanapiwa mari yakawanda ndo best day rangu randingatoti ndo ranga riri best day but tingasure zvikudzokera mumashure muzondifungidza makare aiwa ndanga ndazvibatira mbinga yangu tikaswera tichimwa tichifara tichinjoya zvose ndakangogara sina kushanda ndakangoshanda ndakuenda zvangu kumba mbinga dzakadaro kadzichajiwi ndobva ndapiwa hangu ka6 gida kangu ndobva ndaenda kumba kundomirire ndo randati ziva rangu chaitaira ndakafara hanzi mazviwa hanzi bamuni ndokurovai Dhumebi akaritaya pano hanzi bamudiki itai musha hatichadi kuzviwa isi pano ani kuzviwa Esther Mzimba uri sei? Ndakumhorosa Junior Munongi ndenge ndomuziva hanzi ndeipi Dhumebi uri sei Junior? Amunini vanodzoka nenyaya dziye dzakasara kumasure dzatakatopedza nadzo isusu akutoda kutaura dzimwe nyaya chii chakadai chinoitwa nabamunini wamana pane vari kusaidhirawo bamunini zvavari kutaura vaisirewo malavhu nemaraki tione kuti varipo here aiwa isaitione palive kana muti vasaidhira vasingavasaidhiri isai mazvo maangry face hanzi kwa vasinganisaidhirisai malikes vari kusaidhira bamunini isai malafu tione kuti vari kuwanda ndevapi hanzi dako
mugoisa malavu sei chamunoisa malavu kati vasiri kusaidi hamuna kunyatsonzwisisa hanzi vasiri kusaidi rabamunini isai malikes hani maona vari kusaidi rabamunini isai malavhati ndo acho atiri kureva vari kuti bamunini nyaya mutaura hatisi kuida hani maona good ehe hani maona zvimablu bamunini zvimablu kuzwa bamunini zvimablu uri kuzvona ega kuzvonokudiraika madharisi manyama madharisi manyama apa ndinongowina kwese kwese page uri sei privari bo zvake uyu aya madharisi manyama chayo hanzi tichaona makaza live iyi ndeyako imsure saka madharisi vazototi plan hapana hanzi iwai hanzi mukona hanzi dhumepe akasiya zvosuwa ndo rodhi yangu handichamuona ameti kana ndinombovika aiwa guys foni iri kuonekwa nemunhu wese iyi vasiri kusaidhira bamunini isai malikes vanoti bamunini vanoisa mablu isai tione aiwa guys mondilisa guys isai mablu apa tione vanoti dhumebi isai mablu vanoti bamunini isai malavu vanoti dhumebi isai mablu ativhotei vanoti bamunini isai malavu vanoti dhumebi isai mablu takona anorova ndopanoda luchiona manje kuti madhairisi vada kutohwanya kwaidhumebi lesopo waya kuzotinyenganisa mirai musamhanya madhairisi ndovazana anoida nyaya iyoyo anotoidzwa mirai madhairisi haachadi kuidzwa madhairisi ari kufara kuti akasiya haachaiti zvinhu zviachadi kuzviwa aiwa takainzana bamunini vanoti dhumebi isai blue vari kuti dhumebi isai blue bamunini toda kuvaradza kuti aiwa blue yakawanda blue iripo bamunini ani muri kuona andei mablu isai tione mablu ngaadikwe apa mablu ngaadikwe sataure nyaya dzenyu vanhu varamba vati hachadi kuzviwa dhumebi ndanyarara regai vataure ivo teererai bamunini ndanyarara taurai kati uzinakanyauramanyirepi hanzi vanoti bamunini malavhu vanoti dhumebi mablu samadharisi mundu zati hamusitauzwa nyaya dzekuchibhishu here vadi munhu akatendeuka uyu bati nyaya yekuchibhishu tokunyatsonzwisisaka ndakutonyara kudzitaura munhu akaripenda achimbotipa documentary aiwa ndakutonyara kudzitaura documentary rechibhishu munotoramba madharisi documentary rechibhishu hamene zvenyu isai malavhu aputinzwe documentary rechibhishu pano naimiwe ndiya ndikanzi tichaona makazi asi chokutengera tulita zemafuta aya akateurwa paepibek zvakaoma komana haiwa mahanda awina kutaura chokwadi bamunini haiwa thank you zvenyu madharisi ndazviona kuti mune rudo mune sapoti neni aiwa documentary iro rakurequestwa uri kuroona iro documentary iro isai malavhu hanzi hatichadisu vati vari waona malavhu akuiswa aya havachadi vanhu hanzi hatichadi ona malavhu imimi malavhu vamwe vari kunyora malavhu muri kunyorera kuti nditaure here nyaya vadaunza documentary handiti wakaritaya tauda kuchinzwa documentary isai malavhu apa tipiwe documentary hakuna munhu anoritaya nedocumentary rekuchibhishu tokurihwa zvatanga madharisi izi makuti mabamunini vanyarare manje mazviwaka zvakaoma tabvisira because tanga chita malive asingazivi saka tabvisira kutoti vasikana vakawane kubata kwamari yavo maybe tipe documentary SIS MELLY ndimi jaji aiwa hapana SIS MELLY aiwa guys nyatsoteerai nyaya hama hatsawanda
aiwa inangu angu radikwa Aiwa malafa want. aiwa ana Warowaona. nyarira itizo It is slow. mirai Aiwa malafa. guys terere nyaya iyi Malafa akawanda sha. hanzvizvonenza kuziya be bvunza uya totaura kuti bvunza uya totaura kuti aiwa handina kuziva guys vanoti dhumebi guys shomunondive meriti aura zvichiningirizvo ndinda kutobvunza vari meriti mubvunzo imba munini saka ndiyo guys aiwa guys hai sai mauyu guys hai ngazindochema malabha atowandisa mahatsi akatowandisa bvunzai mubvunzo imba munini hanzi nyaya dzako It's educating indanotidzao exactly zvakawaita 10 exactly nyaya dziri educating very educating munhu anoti kombeti wa4 sam makambozviona kugwina vanhu 4 vakaita kundigarira guys kugwina vanhu 4 tumekuda kutokumoka maindia aya kuya kuti imborora masports tora vanhu avambonorova masports hanzi dhumebi nyange wakabvunza zvakaita sei usapindura dhumebi ndagorira kana pane vakadzi vanokuenda kunochiita zvinhu kumushandi dhumebi one time wakudubura ari 1 zvake chimukadzi 4 zvichezvakare paiko zvinodaka kuinda kuchechi ndamunhu kwaanoona malavamabhulu akukandiwa vanhu havasi kudzida ani muri kona vari kuramba aiwa vanhu vari kuramba asi bamuforget Christmas day makaita bamunimba Christmas amini madhari zvekuti akangamwa avasati vakangamwa vari kuda mubvunzo kwaiti Christmas day maivepi okay as guys muri kunakidza here and you may be the comfort naizvenyu imi guys vanhu inini ngavasiye kuti nditaure sanizo chibvunza bamunini ndingogona ngokuti mupindurirayo zvangu ngoti muteerere kungobva pano kusvika apo bamunini iwe dhimebiyo ichibhishuku handiseka advice yaungapa vakadziwo ndofunga reason waiona varume vakawanda vachiuya kwauri vachikutaurira zvavaikutaurira iwe advice yaungapawo mabig house ari mudzimba umu panyaya dzevarume vavo kuti vasatorerwe varume vavo nemabhishu ndeipi allright uwo zvavo haunambonyanya kudii haunambonyanyawo momarara ndingakwanise kupindura mubvunzo wabvunzwa nabamunini ani maona maswera sei vakadzi vari pano nevarume vari pano sanganai ipo pano pamapinda mufanira kuti handizivi kudrive here iti dzikamai regai zvazvimbondinhingirira zvikazvikweshane zvoga so guys ini advice yandinongoda ngokupai ndeyekuti kana uri mukadzi akaroorwa ari mumba ane murume wako chishandisawo mukana uyu nguva zveichipo iyi musafungidzirawo isu kuti kunze uku masingu ari kunze uku haasi kutomadawo varume vanenge vachitomadawo varume so iwowo kana une wako murume batisisa mwari akupi kaviri ndiri kuinda ndichitaura so indakadzidhani munoona pakuti varume venyu vazhinji vaya vanouya kutouchline vanouya kuzotaura zvamunenge muchivaita kupi kudzimba uko achitaurira kubhishu bishu manje ndo parinozokorekta makoreksheni acho ekumba robva raita sekunge zvinhu rinogona izvo zvakangofanana mai vari kumba hapana chinhu chakambosiyana nabhishu vanhu vakangofanana bishu ndezvekungoti munhu anenge audziwa kuti zvaunoona kudai so inini mukadzi wangu dhumebi rinenge rakangovata rakangoti zete sesidanda ani maona ini dhumebi kandakuchidii ndakuchikorekta mamistakes ayaya
ataugwa nababa mwana. Ko imistake here kwata kwati sisi dada. Hani ndenge ndatoudziwa. Saka imistake here kwata kwati so ndozvekuti dzidziraiwo zvimwe zvinhu zvimwe zvinhu unoitawo uchibvunzawo murume wako unzwe kuti anoda chii. Musanyime varume sekisi poriji bota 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 rinyimwi varume ipai varume venyu bota vadye ipretenda musaonyatsonzwa kuti nhasi handisi kuda ingoitawo zvako uchinyatsoziva kuti aiwa handisi kuda paya paunomunyima ndo paanenge achinyatsonzwa mwana wavamwene kuti nhasi ndiri kutonyatsonzwa kuda kutonakirwa nekudya bota ane maona anobva anzi usati manikidze dhumebi tikutsva mumamereji umu saka ndonyarara kakada muchidisa kumanikidzeyoruti number 1 complaining vane varume kwauri ndeyekuti vakadzi vanenge ari matanda pamubhedha no aiwa handisati ndapedza matanda ekotipige zvedu aiwawo kana munhu ketadada kwao chino chinoramba chiko chiro ketadada achidangoita zvake zvanongoti hangoitera hanzi right ndinebita zviwa imami muchazopindirawo zvenyu zvekrisimasi kavadairo zvekrisimasi so matichifu tibamunini tipindire futi zvimwe varume ava vanogoda kubatiwa zvakanaka komana hanzi asi hangu chandoziva ndechekuti mugono wepoero ndaasinayo murume anotoona inini ndisina agotofungudza kuti ndinogona izvo kwani mukadzi wake pamwe atori 100% kudarika inini bhishu wacho anenge achitogona bhishu ndezveya zvekungofadzana nguva dikidiki yaanenge anayo plus futi bhishu ndenichingoda mara munoziva kuti bhishu inenge ichitongoverenga ritongoita zvemari panguva yacho iyoyoyo ani maona so saka imimi guys ingozivai kuti hapana sinzaichiwe saka iwo pane tombo like zvataisingadi zvizvi hatichakufundzisa hanzi ndoverenga ndokuudzai zvitsvagwa asiri bamnini mimi hamuna mbokesha tumepere musati ba ogoti ba kuti ndiko maisakana mutaudhu tipindurai mubvunzo sakanai nemubvunzo maisakana patashiraii musati makurespektana kamanga musati makurespektana mambokumbira here bamini ndakatova kana ndokokuudzai wati smell ndingadai ndakakuudzai pane chandosiya here ndingadai ndakakuudzaichero kuwanikwa mustreet naye ndokokuudzai kungobudikirawo zvasi bamini mamuri kutachi naye na Christmas bamini angari kutachi kusvikira ameni mchingobvunza ndainepi nosakutsvaga iyo social media usikabati mazviona kuti ime mchiti muri kupisa ini madhairi akati aiwa dhoni vari dhumebhimira hani mazviona kuti varadza kuti dhumebhi hatidi regaone zvatinoyai hanzi munhu arongeka hanzi mamuna marwei kumba uku aiwa handite ine mukadzi wangu nasi mukudzi zvemukadzi palife kwezisatenge achichiona mainini makatarisa asi muri kukudzwa ndege vachaka bhozi mukuonekwa ngava mubvunzo kuti ndandiri ndakafona mainini kumusha wachitobva kumasvingo vachitori mubhaza zvitinototawo foni yava isi kutoitawo ndoshuya kuti varipi masina kuda kuti handina maini bvunzai maini siyana ina mainini taurai kwamanga muri zvimirirei wewe yu ini ndakafonera mainini vaiti tsvaka iwo mamuripi muchakupi aiwa pafeya chepchepo paya pamunoziva zvakaitika paipa ndichinyatsokuudzai teererai munzwe mani ndichinyatsokuudzai vanhu vavakataura aiwa kana muchiva nevhilevheni katinovhura mafaira evhilevheni zvakaitika paipa ndezvekuti chi meeting ani paipa na meeting nakeusi paipa ari muchaziva saka paipa ndada kudhozha meeting yenyaya nakeusi apa imai mabva ndipa mari ka imi indaendaita mari ka mama ndipa mari ka saka ndada kutenda kumusha ndoda kutorwa basi ndizvo here vari kubvumirana nazvo chinzwaika moza pamakatofona paipa ndanditorina mainini paipa naini madzako vafonere izvezvi mamusina mainini zvekuti maini taura izvozvo zvepamane mainini zvoda kunyepera munhu vari kubvumirana nazvo kuti zvavari kutaura bamninisai malavhu vari kuramba isai zveblue vari kunyamba bamninai madairis imagine ka SIS MELLY vakangouya germany musi wa 28
ndisinoda kutoenda kuZimbabwe SIS MELLY akusvika paya pa10 paya pasvikanza mamuni chiwe wepano pagedhi kusvika paya ndakunzi 50